Kutambire zvekare pano paTrare 263 pano pachange nchikuzivisa news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell. Azvibhadhariswa mai yangu ndati subscribe nguva iripo kuitira kuti inini ndidzoke nema updates nguva inotevera. Ndatitange tanyora mu comment section kuti rest in peace kune avo vatisiya, kune avo vakatisiya. Zorai murugare hama dzadiwa, tanga sina tarisiro if tasingazvifungire, asi zvinhu zvinorwadza kuti family yese inofira passport kana vanhu vachinge vaita accident. Nyanda ine zvomuzora nhasi inyaya yebhazi iro rakaita accident rinonzi Muzanzi Express rakabeuka last week richibva kuSouth Africa rakaita accident. Bhazi raita accident, pane family yarwadza vana veZimbabwe yakafira yese passport, baba, amai nemwana wechidiki vese vakafira passport. Murume uyu anonzi Lorenzo Palu ane 36 years. Mukadzi iye anga achinzi Forgive Palu anga ane 31 years. Mwana wechidiki anga ane 3 years. Chingoti zorai murugari tasina tarisiro izvi tasingazvifungire, asi vanhu ava vakatobuda vachifara vachienda kuno celebrate 5th wedding anniversary. Ndoyo yavaenda kuno celebrate. Pakudzoka vakabva vaita accident vakafira passport. Nokumbonota zvadofika comment section pamusoro penyaya iyi kuti wakazvitarisawo macases aya opedzwa sei etsaona. Family yese kufira passport azvitambiriki, zvinorwadza, zvinosiririsa. Kana chibuda mudzimba datitange tanamata vanhu ava vaipemberera zuva ravo rinofadza, asi pakudzoka vakaita accident vakafira passport. Much love.